Asina netonochi chinaiti changu. Chinaiti chakatozvika pakuyenda kurara netsara netsara. Uta tichiputika. Homa na dombo nogona wakatosvika ipapo vakabata vakatachanisa matambo vachida kupa mabhati. Hembe chaidzo charo bhutsu mapatapata chavari kutora mabhati. Kudzoka paka otopinda bhizi kutora foni kudai sokutora mavidhiyo kudai. Asina zvaari kumbotaura kuti asi kuti mota dzigobatsirwa iwo mota dziri. Pane mota dzakawanda dzakatsva dzinodhura ende patakazomhanyawo kuti tisikopukanya dzimwe mawindo takatopukanya dzimwe mawindo kuti tikwanise kurescue dzimwe dzinenge dziri padhuze kuti dzisurvive. Yes, atichiti kuswera muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwandiri kuita ndiri kunzvimbo inonzi Kuwadzana extension panonzi pamaCall Box pakaitika chiitiko chinosuwisa nekukatyamaza apa car park yenge ine mota dzakawanda dzinosanganisira makombi, malorries nemaprivate cars yakatsva mota dzese dzakaparara naika. Vatauriri tauvaunganidza pano vanosanganisira madriver emakombi acho, ma-eyewitness zvisanganisirawo zvakare nemalocal residents aiwa vane zvakawanda zvavanoda kukutaurirai matangiro akaita moto uyu. Aiwa ngativanzwe vachitaura. Ini yangu ndeyekuti ndikazvoita inonzi chichi umukwache chiko saka nyaya ndikavaisa tikubvawo ko tamhetsane muninginongwana panapetu saka ndopandakaona moto uchibvira ndikati newo petu une moto uri kubvira chichi patikanzi nevanhu iwe macardbox ndobva tatouya kuno vatoona imota tikubvira handiti sori zvaindakashushuma fuisi takasvika isusu nomwe komena tu takabvisa mota tichibvisa tipwanya mahwino ndiunyapa tichibvisa kuti moto nzenesei usaenderere saka tikabvisa mota iyaka akaramba kupwanyira kuti tikabvise patikanga kupisa saka ndinombotiwa vanhu vemota ngwambondibatsiro nenhamo yandinayo ikai nekuti onetawo mota dzavapa wotedza kundibongela gift yekuti mukadzi uyu arara pungwe kurara ndakapfekanirwa hembe ndine teti nepuranje chikakutsva zvino manje vanhu vatione utsinye ndazviya kuti chodiva zvinorwadza. Saka iwo pawakazokuonai makuseni mune taiti nebra chete muchiita basa rakanaka kudai so vakatiwo chii? Ini ndakazopfeka hembe kwakuedzera pakufambazve ndati ndionekwa kanoti ndaichava mutu kozi mota dzaiputike mazvona saka ndikaruka pfeka chibvino kuti tisaenderechi veri bhosi fire brigade ngekuti yauya. Okay, saka fire brigade yakatora nguva yakareba sei kuti uye pasi? Fire brigade yakatora nguva because mota dzise dzingona dzakatsva kudai because yakatora nguva kuti izosvika panapa. Zvinorwadza izvo. So mashoko enyu ekuti zvakadai so zvitiko zvekuti mota dzinonzo dziri pamacar park kuti zvingaitwe sei? Vari dzemacar park vakaite sei kuti moto uchinge watanga chii chavangaita? Vari dzemacar park chatoona ngati malezi dzemacar park 2 motikari handino panofamba nefestungisha motegeka ene ita gadhi ane nhambo yemotikari yako yeruse pakapa everyday kuti vati mejenziso dzakaoneka vanhu vanokonozabata vanhu nekukurumbidza but hapana. Alright, yes. So takatarisawo zvinokwanisa kudzimirwa moto nekukasira. Tinoziva kuti pamanhi panenge paina gadhi. Chii chaangaitewo kuti moto wakatanga obva adai zvamungavakurudzirawo zvakare? Zvatikakurudzira tachinoti fire brigade yega imwe yacho inotombogara macar park mahomaya dzongogara dzakajagera chete kuitira accident idzodzi because moto waifiwa udzimike nemvura nemaoko hazviite. Pane vataura vambotaura vachi magadhi vanombotorawo vasikana veusiku vachiisawo imomo vachinhingirikira hanzi ndozvi. Aiwa vanonyepa musateerere izvo zvanzi plus futi iwe munhu kana uchigadzira motikari yako tsvaga makanika neane mapepa kotongotsvaga makanika wemurodzi zvinhu zvinouraisa motari izvozvi motikanyama kamotaka akatanga nepepa kamota kadiki aka
Okay. Zvinorwadza chokwadi. So mashoko enyu ekupedzisira mamwe amusina kutaurawo amunoona kuti marisks akadai so asaramba achiitika angave api? Nyaya dzekutoti imwe ndaipakoko imwe ipakoko imwe ipakoko dzisabatane kuti dzakabatana kadzese dziri kupera. Ini nyangu iri kuti vaudzeka vanhu vari vabvisira moti vambotipo mari nokuti inini ndiri munhu wekupawa asi nandatoonawo chinaiti changu chakatozvika pakuenda kurara nenzara uswera nenzara ndichibveya uri kuda motikari dzevanhu zvibatsira kuchipushisa ndikati no vabereki vedu vane mutisi azvibude zviri nani uende chunga zvibudeka chokwa chakanaka. Zvinorwadza chokwadi. So ndarwadziwa pamati makaluza mari yese panaiti. Imari yamaifanira kupuwa apa? Inopuwa 25. Asi yakatozoenda yakatozoenda mukwefesa kutotisa kusvika kuti dzichiputika abengeri night vakomana. Zvinorwadza chokwadi. Aiwa vaomberere maoko agona vaomberere maoko. Zita rangu ndadzimake Magarecha. Chiitiko chakaitika pachinorwadza zvakanyanya sekuti kudai mota iyi yanga yakapaka pakati apa panenge pakapaka mota dzakawandisa ndi kudai yanga yakapaka pakati pemota paigona kupisa mota dzese idzi nemashopu nechichi zvekuti dai vanhu vakawanda varasikirwa nezvinhu zvakawanda. Inini zvanokwanisa kutaura pazvinhu izvi ndezvekuti vanhu ngavarejeste mafull cover insurance because chiitiko chakaita seichi chaitika kana ukarejesta full cover insurance unogona kutengerwa mota inyowani accident injozi itsaune vakasangana nayo zvinhu zvekuti kana ukasangana nenjodzi yakaita seiyi yekutsva nemota kana une full cover insurance unogona kutengerwa imwe kana kuwanirwa imwe plan inenge iri nani mumudziyo wako. Zvinorwadza mukoma. Pamakazvinzwa kuti munharaunda menyu makombi ari kubvira makafila sei mukoma mumwe mwenyu? Amwe mangu ndakabatikana zvakanyanya kudarika kubatikana kwandiri kuita izvezvi. Zvinhu zvinorwadza because midziyo dzimwe dzichidhura. Sei motenge tori nyowani mota dziri kuita ma15,000 ma20,000 12,000 imota dziri kudhura zvakanyanya kuti munhu anenge arasikirwa nemari yakawanda zvakanyanyisa. Zvinhu zvinorwadza kusvika pakati pemwoyo, zvinorwadza kusvika pekupedzisira zvekuti ndaitonzwa kuti mota iyi kudai yanga iri yangu kana sevamwe vakomana makondakta vanenge vakadhakwa hawo nemadrugs varara mumota oraramuka ndati unomuka mangwana makuseni mota yakaita sei yakatsva wayo uri mukati warara mumota imomo uri kondakta wamota wafana nemadrugs unomuka wakarara mumota imomo mani womuka mota yatsva iwo wakarara mukati imomo memota uri kondakta wemota unenge wakadhakwa kune madrugs ako yobva yatsva iwewe kuti uzozvione wakadhakwa zvinononoka kusvika unogona kusvira mumota. Pataurwa imwe nyaya zvakare kunzi mabhatiri emota akawanikwa asipo ende vataura kuti hanzi vakomana vedombo vanogona variwo vakaba mabhatiri. Munoonawo senyaya yekuti vakomana vedombo vanogona variwo vakakonzeresa njodzi because mota iyi payakauya yakauya yakapaka zvekuma9 but nguva yakazotsva yakatsva zvekuma12 mukoma wangu zvichireva izvo kuti maybe bhatiri raizama kubviswa nemunhu angasina kuriisa pakutachanisa pakutanya nepositive inogona kukonzeresa spark because mota yanga togara iri mota yaifamba parodi kudhara ichifamba nebhatiri iroro saka vakomana vedombo vanogona vakatosvika ipapo vakabata vakatachanisa matambo vachida kupa mabhatiri because muno vakomana vedombo vatinetsa hembe chaidzo charo bhutsu mapatapata chavari kutora mabhatiri ndati izvezvi yatonjodzi izvezvi but bhatiri retiramo nendichikumbira kuti madhiraivha avo emakomba madhiraivha anofamba nemakombi vave vanhu vakadzidza vakaenda kuchikoro because kusaziva mavhouts ndo kunokonzeresa njodzi because bhatiri lithium 24 volts apa pachidiwa 12 volts pachida 12 volts iye aisa 24 volts hatingamboblema vanhu vedombo vega madhiraivha ngavadzidze brain dzivhurike ungashanda here nebhatiri lithium ra 24 volts zvairinosimudza rotonosimudza kana matraki matatu ivo vakushandisa pakombi imwe chete
muridzi wekapaka akatanga kuona malaiti achibaka moto watotanga. Saka toti madhiraivha makombi futi ngavave vanhu vane chikoro. Makombi ngasadhiraivhwa nemadofo, vanhu vasina kudzidza. Tinotenda. So mashoko enyu kupedzisira kuti zviitiko zvakadai zvisarambe zvichiitika angave api? Mashoko akaita seawa ndeyekuti madhiraivha emakombi nedombo tikurwadza zvakanyanya posi mota dzataidzi idzi zvanditambudza nekutika mota idzi hadzagotsva dzese dzakadai so mudzokapaki achitadza kuti aite action pamusoro penyaya dzemota idzi ora tohata mudzokapaki ko makanika akabva kugadzira mota yakafamba mazuva akawanda vaichiuya ine bhati iroro rekuti hazvizvai zvarero anga ringori mukatu anditika but musi iyoyo yakanogadzirwa kwaoto ichigadzirwa malaiti ichigadzirwa mawaipa saka chazita kuti nhasi mota yabva yasungopaka musina munhu arimo mota yakadzimwa tozonzi mota yangu yanzi yazotsva ende mudzokapaka otopinda bhizi kutora foni kudai sokutora mavhidhiyo kudai asina zvaari kumbotaura kuti asi kuti mota dzigobatsirwa iwo mota dzidzi mota kutanga kutsva hwani mota iri kunzokunzokwe kufa mota dzedzi dzigota dzidzi akanyararizi tine kwiri nemudzokapaki ngaagoti atudze chokwadi panyaya dzemota idzi nokuti auraya mhuri dzakawanda nenzara idzi dzatiparwa yaizonda kumudokapaki kutora vhidhiyo mudzokapaki anopirirwewo mari svika mara dziite dzise dzigotsva dzikadzigodzadza dzese anopiwa mari tomupire mari zvinorwadza chokwadi. So pane mafungira amuri kuitawo here kuti pane chinogona chakatangisa moto? Ini handikazoziva chakafutayisa chika but inini munhu wekapaki aifanira kukona kupushawo mota akatsvaka vanhu kuti angopusha hwani mota yacho ikubvira iyoyo handiti ikubvira yacho yobva pakati padzimwe mota ungapinde bhizi rekuti wotora foni wotora vhidhiyo yomona dzikubvira. Alright, so aitora vhidhiyo ndiye gadhi anogadhi wemotikari idzi. Okay. Ndiye ane mavhidhiyo ese apapushari. Alright, so tichitarisa pakapaki panapo toziva usually makapaki akawanda anenge ane mafire extinguishers. Iripo here inogara iripo pano pakapaki panapo? Aya mudzimota dzacho mafakisi anga arimo mudzimota dzimwe dzacho iyo yakatsva zvayo yanga isina but dzimwe dzacho idzi dzadzine mafire extinguisher dzimwe dzacho. Ko makadi kumuti wakadi ngopukanya window wakatora fire extinguisher? Ndopane mosha angatore vhidhiyo handiti atore vhidhiyo aite medzo dzokuti dai munhu akasvika aiti mota yapukanywa windo zvasina problem mota yabva pane moto handiti mafaiti anga arimo muzi kuti kana kuti tsvaka manext door madhuzemo mudhuzo batsiro but wotora vhidhiyo munasvika dzaparira kudai. Zvinorwadza. Tanzwa chinzi moto uyu wakatanga na9 o'clock but akazoupdata maoperators aya kumata around 12. Mungataura kuti chakakonzeresa delay kuti audze vanhu varidzi vedzimota? Ndopande chichemo ipapo ndopande chichemo nemunhu wekapaki ipapo kuti iye angati tobvisere mota dzimabhati mota ikai yaane about 2 weeks ichipaka pano more than 2 weeks ikopaka ine bhati rairo ko nhasi azoshamisa yazotsva kuda kui nhasi ende kuzotinyatana 9 o'clock ozotsana 12 o'clock chikonzo chawadhireya kuti zvikone kuti tuziise varidzi vezvinhu zochii chawevhara chawevanza chii. Zvinorwadza. Tanzwa zvakare vatauri vachitaura kuti mota idzi dzinge dzisisina mabhatiri. Pane kakufungira kamunoita here kuti pane vakomana vanogona vakasvika vakaba mabhatiri aya? Iye wacho kapaki chaziasvikadzire kutora foni mavhidhiyo chii iye mudzokapaki mabhatiri wayo ari kutoziva kwaari mudzokapaki iye yango zvake haana kubatwa kana kuti abvunzwa zve zvakawanda but mudzokapaki ndiane information yese kuti mota dzakatsva sei ine mabhatiri akaita kupi. Mudzokapaki anogadha motikari anobhadharwa mari iche nefuta mumwe dzipakwe panapa. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira tiri kuda kuti zvisarambe zvichiitika because pagore nepagore tinogara tichinzwa kunzi kapaki yazotsva mota dzisi dzaparara. Chii chingaitwe nevanhu vemakapaki nemaoperators ezuweyo kuti zviitike zvisarambe zvichiitika? Munhu wekapaki chafanira kuti kuti mota yega yega iri paya yasvika mukapaki ngava ane zita rake nefoni namba dzemunhu iyeye kana pane zvaitika ipapo ngava achifonera munhu iye bhozi zvive zvichibatsira kuti asazova afektwa panyaya izvozvi. Yes, apari zvino ndimire zvakare namakanika angatoisa zvinhu zvitsva pamota yavari kugadzira. Mukoma mungafuratire mota yamuri kugadzira motauriro muri yeZimbabwe kuti mota iyi makanga manyatsoigadzirisa sei isati yatsva? Mota iyi takati tatobva kutoita suspension nekuti mota yakanga yanzi iri kuda kuenda kuVIT. Saka imota inge itone zvinhu zvinyana matasa shoki tori nyona harina kumbobvira raenda kuroti shoki marabha mabushits nemaspring muona akatozotsva akayerera kuratidza kuti anga ari manyowani zvinhu zvizhinji kana injini yacho injini yanga yakatochidwa futi injini mota iyo. Saka
zvinhu zvinorwadza kuti muswa yakangova ichipaka panapa chitopaka yabva kutogezwa inzi mangwana iri kuenda kuvhiya ndo muswa yakabva yatotsva. Nauya ndingataura zvangu kune varidzi vemakapaki ndava maintenewo makapaks avo ende ivo vanofanira kunge vaine mafire extinguishers aya mahomba aya kwete kuti mota pache zvayo inogona kutotsva ine fire extinguisher mukati imomo bhozi yakapaka already iri mukapaki. Saka ivo ndo vanofanira kuvato nemafire extinguisher mahomba aya then woservisawo makapaks avo. Ndo zvandingaadvise yandikaisa advise yandingape kune magadhi kana vakuita basa ravo vakaonawo paine something chinenge chaitika chekuti chiitiko chakafanana nechemoto ichi zvakafanana panapa kapakine pane bhawa riri padhuze apo tofunga mazonzwa vanga vakutaura kuti tisakatozopwanya iye akanga akamira zvake achitora mavhidhios. Saka zvinoreva kuti anenge asiri pashungu dzekuti ari kugadha mota yemunhu chaari kudai imari haasi kuda kugadha mudziyo wemunhu haasi pakugadha mudziyo wemunhu asi ari pakuda mari chete dhola iroro then akapiwa dhola iroro zvemota hasina basa. Sometimes unogona kutosvika pakapa pacho uchitora mota yako pasina munhu. Saka ndo zvinoreva kuti havana keni mota dzevanhu. Kazhinji tinoziva magadha especially kwakatonhora anogona kutotiza achinorara kana kumba kwake kana iri padhuze. Chingava chicha munofungirawo zvakare takatarisa nyaya dzemasecurity guards anenge achimana mapremises evana. Ndo saka kune mashifts kana vakaitawo 2 or 3 vane panina mashifts kuti ini chararaona 10 kusvika na 11 mumwe wetu kutangaona 11 achienda kumberi ndo mashifts atinotaura. Asi kana iye achiti masikati ari kune rimwe basa manheru ari kune rimwe basa haazokwanisa kunge achishanda pabasa rake raanga akakodzera kuti anga achingeta nekuti mota kamudziyo wemunhu inotowedha mari yakatoti wandei. Saka inezvika zvakubhohwa kuti saizvinezvi munhu aibudisa mari achiisa simbi dzakapa nezvi mari iya yamarasha ndo amadota. Chandinotaura ndechekuti ngatibataneiwo kana paine zvimwe zvinhu zvinenge zvaitika zvakafanana nekutsvaka mota ukaona uchitsva mota yemumwe munhu it's better kutomira mobatsirana kuti maji that mota iyoyo because mumwe munhu anotoitawo loss. Sometimes wangona kuzongokuonawo hausazotarisira kunge uchingopiwawo mari kana wabatsira munhu. It's better kuti ungobatsirawo dzidza kubatsira pasina kubhadhara. Nyaya dzemakapaki kuti kuzove nekapaki ichallenge yekuti motikari todziisepi since tine mastands madiki. Saka we utilize open spaces achazoiswa zvimwe zvinhu munguva inotevera nditi. But inini se-eyewitness ndakaona incident ichiitika. We tried by all means kuti titsvage mvura tidzime moto but we couldn't put out fire nenyaya yekuti taida kudzima fuel nemvura. Then I'm appealing to ma-MPs nameya wedu weHarare kuti dai makwanisawo kuti mafire brigades matrucks aya anodzima mota handiti awande zvekuti like muconstitution ino yekwadzana constituency tikaita 3 kumhiri since kwakakura kukaita 3 matrucks efire brigade then kwadzana extension kunokuita 1 inotisavha nekuti dai kuri kunzi fire brigade inoresponda the way inofanira kuresponda dai tisina kusangana neincident yekuti motikari 6 dzinotsva panzvimbo 1 because motikari yakabatsirwa nefire brigade is that small vehicle irapa Toyota Vitz ndoyega yakadzima yakatsva nearly a quarter yemotikari iyoyo. Saka isusu takatrai kufonera ma-emergency numbers ma-emergency numbers anofanira kugadziriswa zvekuti arespondwe even though kune machallenges evanhu vanofona vachiita mokari kuma-emergency numbers but they have to be taken seriously and co-distribute kwama-trucks e-fire brigade anokwanisa kudzima moto since mumalocations medu tine mahydrants ekuti anokwanisa kutora mvura kunoku kukaita 1 the other community and the other communities to follow muHarare munomu. Each community kangoita at least 1 truck zvinotibatsira kuti tisasangane nemafire incidents akaita seaya. Saka tikukumbirawo kuma-MP edu nameya wedu wemuHarare munomu kuti mutibatsirewo tigadzise issue yekuti ma-emergency numbers kana tichifona tiri in emergency tinenge tichiita kunge tikutamba but titori me-emergency.
and also toda rapid response because maincidents akaita seaya kuri kunzi truck riri mukwadzana extension anosolvheka zvakanaka. Kuri kunzi 3 ari kukwadzana kwakakura kuri kubva mukwadzana 1 to kwadzana 7 tichibatanidza nekorobra. Kuri kunzi kune 3 they can arrive in time, they can settle masituations akaita seaya. Sati kuti kuna meya vedu tionerewo zvamungatiita, ndimi mukuru handiti mutibatsirewo, MP tibatsirewo, tipiwe matracks akawanda tisasangane nemaincidents akaita seaya because tinoita kupinza life yedu mudanger nenyaya yekuti muri kunonoka, hamusi kuresponda maemergency numbers and fire brigade hamusita basa renyu zvakanaka. Toda kungoti ipapo paimprove kubva kuvakuru vedu, MP vedu vanotungamirira, vanonotaurawo kuna meya tionere zvekuita muri vechidiki, tibatsirewo masituation akaita seyanaya. Ndatenda. Chiitiko chinorwadza zvikuru chakaitika mukati mekwadzana extension pamacore box pakapa iri pasuper 2 hatina kufara nazvo, zvakatotibata nekuti zvinhu zvinge zviripo zvakatsva, property yacho yenge ichiti dhure. Pane mota dzakawanda dzakatsva dzinodhura, ende patakazomhanyawo kuti tisikopukanya dzimwe mawindo, takatopukanya dzimwe mawindo kuti tikwanise kurescue dzimwe dzinge dziri padhuze kuti dzisurvive. Dei zvaikwanisika paiwanikwa mafire extinguishers mumacar parks umu kuitira kuti pakatanga chinhu chakadaro chinokasika kudzimurika, zvakafanana nekombi yacho inge nelithium battery yakatanga kutsva yakazobatidza makombi ese. Pane fire extinguisher, zvinhu zvaikwanisa kutibatsira kuti yaitsva iri imwe chete, kana kuti yaingotsvawo pati shomudiki, dzimwe dzese dzosurvive. Padikwa zvine tikutoona dzimwe dziripo mamwe aripo aima 25,000 akatsva, nedzimwe diki dzakatsvawo zvadzo padzinongorwadza. Even munhu ukarasa $20 yako chaiyo unorwadziwa kuti ndarasa $20 yako. Kuzoti munhu akapisirwa mota yake, zvinhu zvinonotibatei pamwe pacho. So ndaingokurudzirawo kuti dei zvaikwanisika kuti vanhu vanoita zvemacar parks vaedze nepavanogona kuti vagare vane mafire extinguishers, kuitira kuti chiitiko chakadai so tikatanga zvinokwanisa kuti zvigadzirike nekukasika, nekuda kwekuti kuzofonera vanhu vanodzima moto zvinokwanisa kutora nguva kuti vasvike, nekuti nzvimbo dzavanenge vari dzinenge dziri kure. So hachiitiko chakatirwadza zvikuru, ende pandakatosvikawo handakatosvika chirwadziwa, ndakatongobuda mumba ndichitoti pamwe vanhu vari kuridzirana futi. Ndikatosvika paarea ipapo ndisina hembe, ndisina bhutsu, ndine shoti zvokuti vanhu vazhinji vakatondiona vakati nhanopenga iro, asi ndakatongoti rega ndiende ndinobatsira. Chatakatanga ndakasvika vanhu vakatomira, ndikati vanhu vari kumira mota dzimwe dzikabatira iro. Ndipo patakatotanga kusopwanya mawindo emota tichibhamba mota tichiisa kuro, tichibhamba mota kusvikira dzakazotsva 6, asi dzaifanira kutotsva car park yese. Chiitiko chinhu chakatirwadza mukwadzana extension dei vanhu vatidzivisawo kuti mafire extinguishers awanike mumacar park. Ngavawani mafire extinguishers, zvinotibatsira zvakanyanya paloss inowanika muchiitiko chakafanana neicho chichi. Tikaona mafire extinguishers tokwanisa kubatsirika. Vanhu vemacar parks dei please ndapota zvangu vaedza nepavanogona kuti vatsvage mafire extinguishers, tikwanise kugadzirisa dambudziko rinenge ichitanga nguva iripo, kwete kuzongochema tichiona zvinhu zvakadai zvatoitika. Kazi vanhu vadzimota dei vakwanisa kuisa vakwanisa kuisa kukavha mota dzavo kuti dzikwanise vakwanisa kuwana rubatsiro kana chiitiko chakadai chaita sechinge chaitika. Zvinotibatsira futi izvozvo. Imota yako yaunenge uchibhadharira full cover, haisi mota yeumwe munhu. Ikatsva seizvozvi zvaitika izvozvi, unenge uchiziva kuti yatsva zvai asi ndichaona imwe. Asi ukasaisa full cover yako hapana chaunenge uchiita. Dei tabatsirika neizvozvo. Even patakasvika takatoti ko mota dziri kutsva vafundire vanhu vemafire extinguisher fire brigade, akati handina airtime. Una airtime zvakani zvinopera sei chikwereta. Ndopa akazoitsawo pfungwa yekuti akwerete, asi pamwe munhu anenge apererwawo nechiitiko chinenge chatanga unokwanisa kumbopererwa. Asi paakazofundira vanhu vachona vakazosvika, but vakasvika mota zhinji dzinenge dzatoparara. So vanhu vanorara kana uri pacar park unorara masikati manheru uchienda kubasa, woziva kuti nhasi handisi kurara nekuda kuti ndiende ndiri pabasa, nekuti ukarara unopinda mukombi yacho worara unotsva uri mukombi imomo. Chiitiko chirikuda kuchenjedzai vanhu vazhinji, vanhu security yemacar parks. Chiitiko ichi munofanira kudzidza pachiri, nekuti munokwanisa kuzopiswa murimo. Zvinoitika uri kuhope, vamwe wakadhakwa
oti rega nimborara 2 minutes kudhakwa urari 2 minutes unozorara 10 hours warara 10 hours chitiko chobva chatanga kuitika wanwa watoziva kuti kune munhu akarara imomo wosangana netsaona yakadai zvinorwadza kuita losi yemota wozoita futi losi yemunhu. So kana tiri kuuya kubasa ngatizive kuti masikati tinonorara manheru tinomuka tichienda kubasa tochengetedza mota dzevanhu zvinhu zvinokwanisa kutibatsira futi. Indronziwo Uncle J ndogara muno kuParana Extension. Ndine kakuchema nevakapisirwa mota dzavo ndinozodana ndirini zvaindwadza, but chandoda kungotaurawo zvangu ndingoti handa zvakwana zvandada kutaura. Ndangoti kune vanhu vanopaka mota dzavo nevava vemakapaki vange vane nhamba dzemuridzi wemota. Vemakapaki vonge vane nhamba dzepolisi nefire brigade kuitira kuti pakaitika problem ingaitika kana iri yembavha vanofonawo polisi. Kusikara vatasamba vemakapaki mazhinji havatoona kana nhamba dzepolisi, of which polisi yatofanira kutanga nayo topata polisi inokwaita zvakati kana pane reaction youya yoita zvainoita. Zvino vazhinji vemakapaki vanenge vasina, saka ndaikumbira dai vemakapaki ava sezvo vachichengeta mota dzevanhu vanofanira kunge vane nhamba dzepolisi nefire brigade. Uye pakupaka kwavo mota dzavo vanofanira kupakawo mota zvekuti pakanzi paita futi problem yakadaro mota dzokwanisa kubviswa, pane kuti dzopaka imwe yakapaka yakatarisa uku imwe yakapaka yakatarisa uku dzonetsa kuzobvisa kana dzinge dzacho. Varidzi vemotowo zvekare kana vachinge vasiya mota dzavo ngavave vaisiyawo mota dzinofambawo kana dzine mavhiri, bodzikataona mota zhinji dziri muno hadzina mavhiri. Pakanzi paita chiro chakadaro todzivhisa sei? Hatikwanisi kudzivhisa bhodzi hadzina mavhiri, saka tirongoisiya ichongotsva. Pange futi mota dzinenge dzine mafire extinguisher sezvambotaura nepolisi, mafire extinguisher afanira kunge aripo. Mota fire extinguisher inobatsira zvakawanda zvekuti daipo mota dzadzo dzine mafire extinguisher pamwe moto wayo ukasanga usina kuwanda zvawakaita izvo vaita ingobviswa moto wodzima imwe mota yatanga kutsva dzimwe dzosevha. Kapaki mazhinji ari muno handifungi kuti akarejisa, dai anga akarejisa daizova kwanisa kupiwa mitemo kana kuti vaiudzwawo zvekuita kuti kana waita kapa wafunga kapa inge une chakati nechakati nechakati nechakati. Saka makapa mazhinji ari ngonyuka apatone kapaki apatone kapaki, saka vanenge vasina kudzidza, havana kudzidza nezvezvo. Vava vatombodzidziswawo nezvazvo kuti kana muchengeta mota dzevanhu in case of emergency paita mbavha paita so unoita zvakati unofanira kugara. Vazhinji havana kubvira mumboita kana chigadhi kana security ID havatomborina. Saka ndifunga kuti ipapo panokwanisa kubatsira unless paita company kapaki registered yekuti vanoenda kuinduction vodzidziswa zvinofamba so. I think okay, so yo zvakare kuma operators ivava varidzi vemakombi chamungavakurudzirawo kazhinji tinowanzoziva kuti vanenge vaine third party insurance, chii chamungavakurudzirawo kuti vasazoita malosses akadai so? Kuita green full cover I think ndo the best. Vakaita full cover mota yako ikangotsva nyonga yabiwawo, sezvo uri kuchengeta mota yako pano pasina kurejiswa wangochengeta wawo zvafanira kuti wangosiya mota yako parodha iri tozvichengeta yega. Vazhinji vemakapa kazhinji vanenge vasipo varara. Saka ukaitawo full cover otherwise zvinoita nyore kuti mota yako nyonga yabiwa yatsva yaita sei unoita sei unogadziriswa zvinhu zvako. Komalosi zvinofamba hangu nekwantamu yakatsva iyi zvaitika moto wakatangwa nekombi padiki kare pasikira pakashort base kaesi akakanebva tite lithium rakonekwa direct. Saka zvino manheru around 12 moto wakabva wangosi pakafuminowe mukakombi kavo. Vakomana vekapa kapa wakatiridza kuti amana yemusenokaizenyuma wana akatangidzana. Tikanonoka tikasvika moto watobvira watopisa motikari dzokwana idzota 6. Pakazouyawo fire brigade vachidzima moto asi mudziyo mabasa anga atopera, hapana yakanyanya yakambotikatsikeki nyangoti style yekusiya vanhu vari panzara. Moto wakatangira mukakomba kumadiki ako kashort base ako katoita haisa ndo makatangira moto imomo. Tiri mukuti mune tambo makatosvika mutore tambo dzebhatiri dzine lithium rakatoina kuti pamaterminals. Saka ndofunga pakaitiko short circuit
pasina anoziya sinzanga amadeko kagadhi pakazofanira isusu kuti wakumana wekombi yekutanga wechitunu weprivate car takasvika edu asi takakundwa nespeed wemoto takasvika mabasa apera saizvozvizvo. Zvinorwadza chokwadi. So patime yamakasvika imimi makombi mangani akanga atsva nemoto panguva iyo? Takatosvika moto watobata kabvisa akagara apa katobata tengi zvekutoti takasvika moto watobvisa tengi kudhara vakomana fire brigade vakazodzima ndakakata upside kudai ndo wapa wakaperera moto dai sautopera moto dai wakatosvika namashopu building yakati ari dzemakapa akeni nangunoona vasina problem asi vari dzedzimota ndo ane dambudziko because munhu wekapa akana motikari yabvera moto ari 1 12 am hapana paangambotora bhaketi otonga kudzima moto ari 1 achiti anototsvaga samana anomubatsira ende nguva inotsvaga samana anomubatsira paanozori mufungu wake moto unenge watofamba ende moto unenge haudi mvura ruzivo unenge wasina. Isusu tinokurudzira kuti varidzi vemotokari ngavagadzirise motokari voregedza kuita mashortcuts pamabhatiri openga mabhatiri chaiwo chaiwo kwete kuisa bhatiri rinobaridza 12 rooms firiji nestove woisa mutoyota haizi haitadze kubvira kamukomo ari mazvona saka tokurudzira kuti kana motokari ingori 12 haizi inongotengerwa bhatiri reexcite 650 toisa moto totakura kuti mune zvakanaka because the next thing kunzi avakomana vai vanenge vakatapa ndo moto wakabvisa aona kuti pamwe takatobaridza futi aonanga kuti pamwe imbanje yakapisa motokari asi sandizvoba varidzi vemotokari sometimes vangori rekisi one zvinhu zvavo. Matauriro vari kutaura zvakare vachiti mota yazokonzeresa moto iyi hanzi yaimbobaka malaiti zvakare yega. Mukatauriro mhuri yeZimbabwe kuti zvaimboitika here zviitiko zvakadai? Zviitiko izvi zvakaitika izvi pachirungu ndomangando inonzi short circuit kutachanisana kwetambo saka zo dzakazotoita kusvika papi sevanhu vasiri ana oto zviduka namakaneko asi zvisine hazvo short circuit ndiyo yakabatisa dzakatacha pane yakashota pane yakashota nayo pane yakashota mkomao tanzwa muchichema zvakare off camera muchiti makasvika musina kana bhatiri saka mungafungire here kuti panogona paine matsotsi akatanga kuona kuti moto uyu wakutanga nokubva kubvisa mabhatiri pamotokari? Matsotsi hatizotaura kuti matsotsi because pakapa panga pane vanhu saka matsotsi toona kusungirira kukomana wekapa asi mabhatiri apanga pasi. Ora toendawo zvakare sezvo mataura kuti pane security ipo pano zvakatora nguva yakareba sei kuti akufonere munhu here? Tinoziva kazhinji pasecurity nguva ichando akafona zviri instant haana kutora time isu taive kudzimba takatorara hatisi takatononoka kusvika paposition. Okay. Akafona akatombofona akatomboita misco titi komwe anofona kuma 2 am mutani patakatozoona pakatonzi kapa kinoparekanoti kunomena moto plus zvo pakaita explosions. Okay. Ndo akamutsano musachoona wana kurara wachifamba wakatadza nengotora domba akapwanya imwe mota toziva ma fire extinguishers anenge arimo mota patori dzimwe motikari dzadzitora dzaitosvika 4 dzakatopushwa dzikapwanywa mavindi dzakatopushwa dzakatosurviva dzakatoenda. Okay. Including nemwe kombi yakafanira neyo isera ifamba nayo kambani kwedu yakatozomona vanhu vakapinda yange yakatanga kupushwa saka mwana wakapwanya vindi wakapusha. Okay. Avakomana they did their best mudhara hatidi kuwanyepera kana kushora kana pane zvakazoitikawo zvavo kana wakati unenge uri kudzikinyira asi zvingafungidzire kuti zoni havangazodaro. Vazhinji vangade kuziva kuti mudzikinyira chinenge chiri chii kune mhuri yeZimbabwe yakatei? Mudzikinyira chiwande yakabva zvinoitwa muchiwande. Alright. Muchiwande chinoitwa pasiri pachekerere. Alright. Takatarisa kune mainsurance saka mota dzenyu idzi dzenge dzine yatinoti full cover here? Idzi dzishoma dzine mafull cover dzipomao motikari dzedu dzavana dzine ma-third party zvokuti inini ndakakwesherawo paso yenyu tokasaunogadzisa bhamba kana topende sofenda zvichienda zvakadaro tichichema tichinzwisisana mafull cover pano itori losi chaiyo ufunga mukutoona vamwe vari kusunungurira zvavanokwanisa kutora uchinoitawo zvinoita. Zvinorwadza chokwadi. Tozviziva kazhinji kuti mota dzemunhu mumwe chete dzaona mumwe chete dzinogona kuuya kuzopaka pakapaki imwe cheteyo. Ipei pane mota ngani dzekukambani kuti sadzitori 1 ndo yakabva yaperesesa yake dzenge dziri 2 dzekukambani dziri kambani macho ndo yakazopwanya vindo yakapushwa newakomana. Okay. Kozi yanga iri manyo iyi manje yanga automatic. Alright. Saka manje anofunga kumana vakakoniwa kuti ufambisa sei. Alright, so takatarisa in total
Mota ngani dzakatsva pano? Kwete zvekunyepa 6 motokari dzakatsva. Iyo rori yo ndiyakatola yangu tamusoro chete. Panese yakanaka. Of which musoro ndo wakakosha ndo motokari. Ndo ne engine. Musoro ndo ne yese. Asi apa pani ndo yakasara loading machine. Ende soka. So toda ku avoid ma mistakes akadai like ma risks akadai zvakare. Ikurudziro ipi yamukade kuita zvakare takatarisa kune vanhu vemakapa because kuona zviitiko izvi zviri kuramba zviitika time and again. Makapa takatokudzira kuti afuna kuita 1-1 makare 2-3 at least. Zvinobatsirika wakati munhu 1 anoremera the situation. Munhu anobatikana neconfusion. Kuti oita sei ari 1. Ene zvisingagamuchiriki. Zvinorwadzawo zvechokwadi. So next time muchaitawo sei takatarisa togona kuziya zvekuti makaronga here kuti anga vagadha anenge ari papremise pakapa kipapa mompo kana fire extinguisher kana paine chiitiko chinenge chaitika oitawo zvake zvake. Pamutemo cheko pakapa kapafana kushava fire extinguisher chazvikuma zvabinotozi. Exactly. Asi munongoziva kuti kugeti vanonga vachitsvaga kurarama zvemafire extinguisher hapano mbachizvifunza saka panenge pasitorini. Fire extinguisher inenge tori padhuze yemvura nemadhaka aya but vanhu vacho zvakanonoka. Okay, so takatarisa company yenyu zita rayo inonzi chii yarasikirwa nemakombi mairi? Inonzi Team Leader. Team Leader. Ine makombi anobva kupa achienda kuti? Vawadza neextension achienda kutava. Zvinorwadza zveshuwa. Toonawo zvakare takaona vanhu vachidira mvura but igara uziva zvinokurudzirwa zvakare kuti no kana paitika mota yatsva mvura haikurudzirwe. Iyambiro ipi yamungade kuvapa zvakare takatarisa nyaya dzemarisks akadai? Saroziya vanhu zvakawanda zvakangofanana pakatanga kubvira kwembi. Moto ngorimo mukati anozori mota wedoxy. Ukangovhura window zvakabva zvakavesa. Saka vanhu zvavasingazivi zvakawandisa. Vangaita rudzidzo kana ruzivo nezvo. Especially macommunity nemakapa. Zvinorwadza izvi. Saka takatarisa value yekombi yenyu tikuona ikombi hombe inoita mari ikombi yo. Kombi value ingatoda muridzi wayo aenderese. Ndongoziva kuti ine ingondisona $90 every day. Maprice yakaitenga ndingave ndichinyepa. Ndinganyembere vanhu. Asi yanga iri quantum zvayo zvati tinogona kurenja ma 27,000. Kozi yangabva nezva engine one. Ndenge tori 1 kg engine one shoti takutotepo. But zvakanaka. Saka tingati gore ratanga zvakanaka here kana zvadai so? Mukoma ngusheza munhu uri kutanga zvakanaka sei pabasa risisina. Kato poverty. Uri rudziro Zimbabwe kutozvionera tofanira kutotitira plan. Mabasa ndo akapera. So toindo zvakare kufire brigade. Maifonera yakatora nguva yakati sei kuti pasi? Atina chekuchema wakawazi instant. Okay. Asi vakatoshamisa kuti moto wakamba fast. Zviritsi ndaona mbotora time less than 20-30 minutes wangwashi. Fire brigade dinooneka panharaunda pacho. Zvinorwadza chokwadi. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine ingava ichitarisa kuti marisks akadai so asaramba achiitika? Mari dzakadari dzenyora because dai fire brigade dzinokuya leading yese vanobvisira yacho. Losi yacho inorwadza yemuntu because hapana zvinhu hazvibatsiriki. Hazvibatsiriki. Kana muridzi wemotokari chayakatopera pawati kuti munhu naenda kuona basa makuseni asi mota yake. Wakatozviziya mangwanani? Makuseni. Tatoneta nekudzima. Zvinorwadza chokwadi. Mino kana paine mamwe mashoko amuda kutaurawo zvakare takatarisa nenyaya takaunganira pano tese nhasi? Unopa vamwe motokari vanokutagirwa makombi ungotibatsira ukuma. Unongopa munhu apiwa apiwa yakadai isusu kutambudzika zvemashoko ati kutodawo makombi pasitaira yedu. Mushure meongororo netsvakiridzo zvabuda pachena kuti pane ekombi yakatangisa moto mushure mekunge ine lithium battery rakanga riine short naika vatauriwo zvakare vachiti paitombobuda malights aya aitomboflasha sometimes kuratidza kuti makombi yakanga ine mashort kubattery naika. Saka tinokurudzirawo zvakare varidzi vemakapa kuti aiwa kana guard achinge aripo manheru aiwa mupewo zvikwanisiro zvakaita semafire extinguishers kuti kana achinge aona moto wakutanga anogona kuudzima naika. Tokurudzirawo zvakare
ma-operators, ma-car operators anosanganisira vemakombi ivava kuti anoka ngatiisei ma-full cover insurance naika kuti kana tichinge tasangana nedambudziko rakadai so aiwa tinokwanisa kunge tichibatsirwa. Aya, uya comment section mutauro pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post our latest news, automatically you will be updated. We love you so much. See you next time.